munhu wakagadzwa kune masosvi kune masunzi kune chichinyaya kupedza about 1 hour itaurwa mudare muno namama uta zvine gwaro riri pazvisina zvekufungidziraka zvuta zviri direct zviri mugwaro rakabatwa kukombina pana mamba ano over 2500 kubata nchifambira nyaya iyi nenyaya iyo ndichigudo pakagenge 7 ndikuya kechisisika kwakuti awakamwati pamareport yokuti ndiri kufevhera sabhuku inini manje ndinazvo evidence sabhuku iyenda nhasi ane chidhindo handizoiti anoita zvausungwa sei munhu akasofa kudhara anoamba chidhindo icho chirudzi aiwa ridhindo wakomana avo kuti wari official wakaipa chidhindo saka ndiri kuzviramba sabhuku ofisi yande yamambo warinoshorwa ofisi yamambo yacho ndechekare MUTASA nyaya yamupfunya nachigundurira matanda ndeyekuzandoku yataina sabhuku ainzi ndirayo aimboya kudare ndirayo Kennedy ndirayo saka kumana wagara munda yawapfunya ndo warapa chigundurira matanda yakaya kunoku wapuwa yaikaenda kukoti wamupfunya ngwaplaya eviction order saka nyaya yakadzodza kuti kudare kunoku kuti mwagadzirisa ndo chimwe chiripo changu aiwe andi Kennedy anga ari sabhuku ndakazobviswa pana anga si sabhuku amboni akangogarwa panzvimbo chete sabhuku pana tsopoti ane mapepa akabva kulocal government semunhu saka kuti ndachoto yamweni wachakana The issue with Abba is not about the Nyaze eviction. But Nyai Abba, deputy, our common outer Nyabuti is to start a special table. Na Kennedy Diraya Ali Angarsapo. But I want to Kennedy Angas the Sapo. Angas na right. Yekupa one Pekuka. Do paninya aipa. Munakaisa Angas na Marami. Ekupamu. But the question is, time yacho uipanga kuti acting village head iye Kennedy. Kana muri kuti Kennedy angari sabhuku ndiani? Nyaya yakauya muno kubva 2024. Ndira kunzo baba. Musataura kuti nyaya yasabhuku muno mumakanyorwa gwaro rekubvisa muripa muofisi muno richitonyorwa riro tinaro muno rekutsanangura kuti vanhu ava vabve muna 22 February. Baba sina sabhuku ari kungoti angatipo baba waKennedy akanga afa, saka uyu mwana akabva angotora kuti ndiye akuita zvinhu izvo. Nanhasi ane chidhindo charudhidha rionti sabhuku, asi kune mapepa ekwadzemunhu ane authority andinawo zviri authority kazomangarirwa naKennedy akuti nini asi kuziva kuti vanhu vekwadzemunhu wane mapepa ari official eusabhuku hwawo. Ndira yakanga akabatira chete samunezvo wakanga wawirana ibva achifa, mwana asina mugadza asina aita sei ibva aita chitsotsi. Ndio nyaya yakatanga kuti yakatangira kunana uyo kwamadzani ndikafambiswa 4 times ndikazobva ndikauya ndikuti wachinetsana na uyu mwana wamadzani ndakazouya ndikazvitsanangura kuti ari muno
tagara izvozvo ndikazoya munhu wakagadzwa kune masosvi kune masunzi kune chichinya yakapedza about 1 hour itaurwa mudare muno namama vanhu iwavo vakagara vachiti tagariswa murodhi yedhibha ndomo takagariswa ndichiti zvinogariswa mumunda mangu here kana munhu akapfuura nepapa achibuda kuseruka akawaka kwake here mumunda wangu wakasiyiwa nababa wakagara over 100 years haisi today 100 years vanhu vachigara pamusha ndowagadzwa wakomana mupfunya nyaya iyi haisiri nyaya yezvamotaurisa pane nyaya yekuti imi muri kuti munda ndewenyu moita nyaya yekuti Kennedy akapa munda anga asina right yekupa chii munda wako moenda kuti chi3 muri kuti mune tsamba imimi ranatsemunhu vanatsemunhu vari kuti ndiwo masabu ndowaridzi ndizvo ndonyaya dzinenge izvi zvakatozobuda matsamba kuti awanita kuenda kunyaya kukoti hatisi kutaura nenyaya yethe present tiri kutaura nenyaya yethe past kuti vanatsemunhu vasati vava kuclaima bhuku ravo anga ari sabhuku ndiani baba asina sabhuku pane munhu akabatira ndiani akanga aiswa chana sabhuku aibatsira baba ndiraya ndiye anozi Nelson Chigunduru adaro akabva azobvutirwa nemwana wasabhuku kuti iwe ungatiwo ibhuku iri wapiwa nababa vangu ubatire basa neurwere kutaure baba uko kutaura chete kwamuri kuita zvisina mutemo mutemo unoti chii kana sabhuku akafa mwana wake ndiye anoita acting kusvikira mhuri yachuza umwe sabhuku substandard. Ishe akafa mwana wake ndiye anoita acting kusvikira mhuri yachuza chii titezanisi. So what it means is kuti pakafa Ndiraya mwana waNdiraya ndiye aiita acting. Hakuna mufi anochuza acting. Zvokuti imi munotaura kuti Chigunduru akasiya apiwa ndibaba wacho kuti acting. Iye baba afa wochuza acting pakuti muruti. Iwo wafa wochuza acting iwo afa. Makambozvione. Nyaya yenyu chairi kuda ndechekuti yakuda kuti vanhu munzwisisane kuti mamiriro akaita nyaya handiti nezviripo handiti ivi nyange koti pamakaenda kukoti yakakutaurira ikakoti kuti reason wavafunga kuti no nyaya hatisi kupa judgment inyaya iyi wakatsanangura wakati izvo pama inini apo ndakapa ripoti inova tsamba yakazopiwa nachangamire MUTASA musi wa22 February kuti awa wabve mumunda mamupfunya. Tsamba iyoyo yakanyorwa kuofisi kuno musi wa20 ichiauthoriza kuti Kennedy unofanira kuti vanhu vagara mumunda wabve mumunda. Tsamba iyo vanhu iyo havana kuti wabve mumunda imomo. Kusvikira inini ndakutaura kuti ndichifona kuno inini ndikabata foni ndikataura nachangamire MUTASA ndichiti ndini kuno vanhu vaya vakaiswa mumunda mangu vari kurambira vari mumunda vakati changamire MUTASA vakanditi chienda kwa vanhu vanobvisa vanhu mumunda ndekwa Major Street. Ndaenda kwa Major Street vakachizoti ava vanhu ava hongu wangu waine kodzero yekuti musi wakapiwa judgment waifanira kunge wanga waripo. Saka vanga varipo zvanga zvakabva zvapera. Zvine zvanga wasipo ava wairi ngawaite face to face nachangamire MUTASA wotaurirana muchangamira ngoti already nyaya yakatongwa kare uziva kuti vanhu vakagara mumunda zvisiri pamutemo ngoti kune magwara official akabva muno arutsanangoti advice. Saka zvauziva asi nemhaka yekuti izvona nazvo nautasa nazvo akatasa face to face ava nemi kuti mwataura zvimwe makagara haisi yenyu ibvai ndo zvatazi rinoti gwaro rimakabata iroro kubva kwa Major Street. Rufanira kutopa authority kuti makagara mumunda mupfunya
asina handisina kukuona ndakatasana nemi saka ndatasana nemi zuva renhasi chibvai chete ndo zvakanyorwa mugwaro iro kabukutse munhu ndiye akukudze kureja kubva muna February handiziva kundakunda kuyera hongu ndakamusanangurira kuti dheti rekuya kunoku inasi kuya kunonasi zviri mudunhu makeketi tikati toita majajimenti ekuti sabvakauti mamusiya how is it going to be implemented zizini iyoyo iye ndiye anenge ari ziso ramambo iko kwamunogarepo apo pangakwanisa ngopana musure pakataurwa nyaya yekupedzisira angango angatoripo vachitsanangura izvozvo sandaona tutauri chakachingodikanwa pagwaro rakabatwa nairodi nekopi riri muno rungotsanangumba ava vanoita face to face namamba kuti vataurirwe zapo makagara panzvimbo ndoda kumalasting comments ari papeu muruterana runoreva murutoda zvenyu unokaka chi7 kandichiuya nenyaya zvikapera ndikatombodaro mumashoni ndakazokutombokakana sapo isisi tomboti mambo ataura ndizvo anonoita kuti zviitike ndiani ndimi wambatowa isitatoona kujudgment yakanga yapera udhara tadzokera nemhaka yekuti kokoti wakati mambo anofanira fesito nawagara mumuda mangu kuti ibvai uta zvine gwaro riri padhisinafungidziraka zvuta zviri direct zviri mugwaro rakabatwa kunokombera pana mamba ndane over 2500 kubata ndichifambira nyaya iyi nenyaya iyo kunopakageke 7 ndichiuya echisisika kwakuti awakanga ndipa maripoti yokuti ndiri kufevhera sabhuku inini manje ndinazvo evidence sabhuku iyo nanhasi ane chidhindo handizoti anotadza kusungwa sei munhu akasofa kudhara anoamba chidhindo icho chirudzi aiva rudhindo wakomana avo kuti wari official wakaipa chidhindo saka ndiri kuzviramba zvo sabhuku ofisi yande yamambo warinoshorwa ofisi yamambo yacho ndechekare popota kurwadzwa isusu imotoshorwa ndokupopota ndirusaidwa inyaya singo zvakataurwa nekoti maybe munaisonzwisisa koti yakati ava vakomana ava havakwanisi kubvaba panzvimbo pavari wasina kupihwawo mukana wekuti wambotongwewo ndimambo because pakapihwa judgment yakapihwa kuna Kennedy yanga iri default judgment because Kennedy haana kwekudaro ndozvitawo nepepa izvi amen saka imi muruti saka zvamamutasa tanduya kuti mambo wete face to face namo wabatona kuti bvai muruti manje regai ndikuverengerei munozoti pamwe ndimi waini mapepa enyu munozoti pamwe ndikuverenga zvamusi kudii zvamusoro mangu murungu the crystal law of all cases civil and criminal law of all cases civil and criminal what no person is judged without a fair hearing. From the papers filed in record, none save for the order of eviction showed that the defendants were ever a party of any proceeding in the chief's court. The area in contention being rural land that depicts that domestic remedies are yet to be exhausted and the ruling cannot be binding on the defendants. They are legal personas in their own right and deserve their day in the chief's court to state their side of the story. That a ruling exists is not in dispute, but on paper is in essence in relation to the village lady Kennedy derived. To use same now to proceed against individuals who were allocated by him would be stretching an order beyond his confines.
in that regard, the claim for eviction cannot stand and is dismissed. The parties have the option to revert back to the chief's court to have the issue ascertained in their personal capacities and not under the village head's name. Madzibaba. Pasire mdara woman. Hanzi nyaya kana yakudvika ngatiise zita raKennedy Ndiraya paside, then ava vanhu vonzwikawo nyaya yavo. Zvekudzingana zvataura. Asi zvekudzingana ngazvimbomire. Andrew, ndo zvataura chiri baba. Saka zvekuti murambe muti Kennedy mapepa ari kutotaura kuti ava nemhosva yaKennedy havana chavakanganisa, because wakaita zvepamutemo, wakaenda kuna sabhuku aripo, wakapiwa pekugara. And according to these papers, mune mawitness akadaidzwa, handisi wakatotaura, wakazi wakataura kuti rendiyo haisi yemunhu, wana Mukumba, wana Sanyangari, wanani, wakataura kuti rendi haisi yemunhu. Zvese izvo zvirimo muchidharangu. Mira henyu mambo aiwas Mambo ami. zvinoda kuti kubatsire chete kuti muone zvandikuedza kutaura. Zvandikuedza kutaura ndezvekuti zvakafanana nekuti nyaya yenyu munoziva kutaura. Nyaya yenyu nevakomana pamazwa pautaura nenyaya yekuti taona futi kuti chii madomestic remedies haasati adi apedza. Zviri kureva kuti kugadzisana kwokuti makambogara here pasi nevakomana avo muchiti vakomana horai tichigara henyu, asi ziva kuti ngepangu ndakupai. Kana kuti vakomana munda wama makazopiwa kusvika kwakati hamuchasviki, makuguma apa chigumirai apa chidai, hazvisati zvaitwa. Ndozviruzi go back. Munoite futi izvozvo zvekutanga kutaurirana muchiwirirana, because ava vanhu vane mapermanent structures akawakwa on the pretext yekuti patiri kuwaka ndepani ndepepi tapiwa zviri paisi. Ndozvinotaura mapepa chete. Ini zvimwe ndakachangamirika pamusoro ndezvekuti dai sabhuku anga aripo aigona kubatsira nekukombadzita rendi kunzi allocating equivalence vanhu vasakuseba wakawaka aigona kutsvaga pano ndokukombadzita baba avo. No, ndio domestic remedy yekutanga, because nyaya yaingatangi kuuya kwamambo kuno, because yatosiyana nematangiro yakaita. Andrew, yasiyana nematangiro yakadii yakaita, because payakaita munhu tati naye tatounyaunidza naye pakati ndiKennedy Ndiraya. Saka now that court yataiwa chiisai Kennedy pasai, since is no longer part of the equation, chigadzirisa naye. Kana zvazonetsa kuti hazvirevi kuti hamuchadzoki, kana zvanetsa munodii kuti asi tanga yamadzoka kwani kwamambo. Saka ine zvandari kutaura mudhara ndizvoti chekutanga handiti nyorerai sabhuku anzani semunhu handiti momunyorera tsamba, mamunyorera tsamba moti adaidzire meeting pakati pevakomana avo namupfunya. Handiti ndaakutanga process yedomestic remedy kuti tione kuti pane zvinogadzisika here kana kuti hapadii. Kana pasina, then decision yodii. Mazwa here pamwe ndinozvachadwa semunhu ari kufema, semunhu ari kufema muno. Ndine gwaro iro rakanyorwa rakaongorora magariro akaitwa pamunda wangu. Kwakaenda vanhu kairi kumusha kubva munomu, ndoti zvazvisi zvechokwadi here zvakazvekuitwa ndiri kunzwa hangu, asi ndikuti zvazvisi zvechokwadi here kuti vanhu vakauya vangachindata munda ivo zvazvisi zvechokwadi here. Ndirai mambo ataure.
bambo zvese zvokuti vanhu vakaenda hapana chakashata, hapana chimanyepo. Ndosaka muine judgment yakabva mudare rino yekuti land ndiani ndeyenyu. Handizvo judgment irimo yakapiwa default judgment yakabva mudare rino yekutaura kuti land iyi handimi wenitori mupfunyari ndine. Saka muri kuti ima ndiri leni zveri yangu ndosaka tiri pambuchizwisirwei chizwisisai bambo kunzisa kwacho kuriguma paundirwadza kuti ndikufanira kunzisa chirudzi vanhu vari kufanira kubva pamunda wangu chete zvakataurwa kudhara. Ndikufanira kunzisa kusvika level ipi bambo what is stubborn wakomana nyaya yekuti stable bambo hatisi kuzviramba basa handizvo, asi tikuti bambo ngatimboteedzere zvekutaurwa nechii zvakataurwa nemajastiro tiite izvi, ngatiite izvozvo. akaendesa kwamajistiri ndini ndakaenda saka ngatiteedzere kazvakatotwa namezvititeedzera izvi ngendamawanje kuerenga majastiri akati chii zvekutaurwa namambo ndo zvakanyorwa pamusoro weshakambiri inoitwa mupfunyandiri murumina wababa wedu pamusoro weshakambiri pamusoro idari ndinoitwa farai mupfunya. Mukoma wangu nyaya iri kunyanya kurwadza nekuti nyaya yane 5 years wana mupfunya muarea yatiri tane 100 years tiripo, munhu wese achiziva kuti minda yakatorwa minda yamupfunya. Kufambira kwatakaita takatanga kunzi naishenedzane vakuru noti tichaona minda iyi ndeyamupfunya ngaidzoserwe tichifambira 2020-2021. Pakudari papo pakazochinjwa nevakomana vamedzani vakauya vakati kwete zvakanyorwa nababa hazvisiri izvo, chiuyai titarise futi. Ndo pakanzi namukoma hatichanzwisisa kuti chii chaitika, rega tinoona MUTASA. Saka kuuya kwatakaita kuno kuchangamire kwangu kuri kuti ishemedzani ainyatsoziva baba ndiraya vakuru vakanga vari sapo pakutanga vakazoshaya. Ndiye akanga ati ndiri kuziva kuti minda ndeyamupfunya. Izvi zvazoitika izvandisi kuziva kuti chii chaitika. Tadaro patakatanga daro kuuya kunoku makati pasanurai nyaya dzekuti uyu ndiraya haasi sabhuku chaiye chaiye nenyaya yenyu yeminda. Saka nyaya yandiraya yekuti ange achibviswa kuti wasabhuku yakafamba iri yega ikazosvika nelocal government vakati wanga usiri sabhuku ane right yekuita zvawakaita. Chimwe chakabuda ipapo ndechekuti pavakataurirana kuti vari kupanana minda kana kutengeserana minda, isu hapana tiri maneighbors nevamwe maneighbors hapana akaudzwa kuti minda iyi inoda kupihwa ava vabva kuChipinge nauyu muzukuru wedu anogara muarea iyoyo. Saka pakupasaniro patakaita nyaya ndipo makati mimi ndoda kutonga nyaya dzakasiyana. Iyi ichatongwa nemaererano yaKennedy yakazoenda kulocal government, uyu ndira yakazenza haunge uchifanira kunge uri sabhuku sakaibva. Magistrate akaipika akataura iye kuti pane zvinhu zvakawanda zvaitwa nandira zvisiri pamutemo asi haisiro nyaya ndiri kutonga. Ichafambo yakadaro ichitarisa kuti ava vakatenga vakapihwa mahara, uyu akabva Chipinge akauya achipihwa asimo mudunhu mune vanhu vasina minda, vamwe vaitotikumbira kuti varime paminda iriyo pamupfunya. Saka tadaro isusu pakadaro ndipo pamakatakazoya kunoku mukati tikauya kairi vanandiraya vachi vasingauye nevakomana vachi vasingauye kuzotaura pamberi penyu. Ndosaka pamakazopedzisira vasina kuuya futi. Tauya nevanhu vese nanasabhuku sopotsa vacho takauya navo kandifunga ka4 vakazoti ivo mukati kana vanhu havasi kuramba vachiuya kudare rangu ndakupa judgment by default, minda ndeyamupfunya with immediate effect. Saka ndiraya ivo chibvisa vanhu vako. Saka magistrate paakataura achiti zvakaitika here kwakaenda vanhu vakainoinspector akazvinzwa futi kairi vakabva kudare rineri vakaenda kunoinspector vakaona panzvimbo. Saka patakaona tadaro takafunga kuti zvapera nekuti sopotsa akanga apiwa mapepa ari kuchiri kugadzirira kuita munyowani kutati handover haana kupihwa mahandover papers amakataura muno kuti iwe ndiraya une right yekukontesta, asi mapepa abva kulocal government ari kuti iwo hausisina right yekuramba uchisenzesa stamp uchitora maGPS uchipa vanhu
until wareveserwa kulocal government under appeal hazvina kuitika izvozvo. Saka isusu tsopotsa paakauyawo panapa takasima kuti auya akanyatsozvimirira akati inini sekuziya kwangu nekuti natsopotsa nanatsemunhu titori maneighbors kuti kana takagara pamba pedu tichiona minda yacho yakatorwa nevakomana avo tinotomwati tichiona kuti apa asi ari kuti musi wacho vakapiwa hatina kana mbonzwa kana mamwe maneighbors akataurwa kunzi pane vanhu vauya munomu kuti vapiwe minda yamupfuni. Saka magistrate paakanzwa makesi echati handingangojaja eviction akanzwa mawitness avo mairi but akataura futi mapepa maverenga mapepa tane 1 month tasiya mama achifunga kuti pamwe anenge averenga ava vakauya newitness yavo asi imwe witness yacho yamataura zita racho haatombogara muvillage medu anogara kune imwewo area anati mukomba haasi wematsemunhu. Kwakaitawo mamwe mawitness akatenderedza patakagara akauya futi kunoku akataura kuti minda isusu tikuziva kuti minda yekwamupfuni. Chakangonzi namagistrate is a technicality iissue yekuti pakaitwa default ava havana kuuya kucourt but tataita 3 times tichiuya mukati mbovapa fine munomu isu chibva kuharare rababa mupfuna mukoma wangu vaitwa operation spine havana kuuya ndopakapitwa default. Saka magistrate akati no, to be fair on them let them go and stand before mambo MUTASA nedare ravo votaura ivo kuti vakawana sei minda iyi vakapanana mari here havana kupanana here vakapihwa sei asi imo muarea muine vanhu vasina minda chii chakaitika vadaro vozotaura kuti iye nzira yaakazopa vanhu minda iyoyo asina kana kumbobvunza vana mupfunya kana vamwe maneighbors aripo akazviita sei. Saka acting sekuru sabhuku chaiyo vakaitawo futi stroke havachakwanisa kufamba. Saka vakati hanzvadzi yaivo ndiyo yatakambofamba nayo asi tafamba kakawanda tikaenda kwamagistrate navo ndofunga 5 times nhasi havana kukwanisa kuuya tine urombo neipapo tazvinzwa inde tadzidza kuti vaifanira kunge vaita futi effort yekuti vauye asi zvinhu 2 zvavasina manje ndezvekuti imi makainstructa panapa kuti iwe ndira makati ishe madzani ngaachinotaurira village yekuzambi kwatsemunhu kuti uyu asisiri sabhuku uyu ndiye asabhuku chiitai handover takeover yakanaka chidhindo nemapepa ese hazvina kuitika nekuti ndira yakaramba kuti aite izvozvezvo. Saka sekuru pavakaita stroke semunhu vakati hanzvadzi yavo ndo yakufanira kufambira zvinhu hanzvadzi ndokufambira nesi asi nhasi pakanganiko tapanzwa ipapo taifanira kunge vari kunoku asi vane maafidavian ekwatsemunhu akasiyiwa kumagistrate court ekukonfirma zvese zvakaitika vachitaurawo kuti isusu hatisi tomboziva kuti uyu achiri tine masabhuku maireri munomu ane tsamba yaari kuenda nechidhindo ndosaka mukoma ndofunga vaita shungu tine urombo chaizvo dare rese kuti saka toita sei totanga futi patsva here kubva 2020 asi kana vanhu vacho vari panapa ivo vaiti hanzi toda kuti timire pamberi pedare takumbirawo kuti chivanzwai kuti vakapihwa sei minda yamupfuni ndochikumbiro chatinacho. Dare rinoda Kennedy aripo dare riri complete richiti vachitaura vakaiona sei Kennedy achitotaurawo zvichiminetwa handiti so that cannot happen today because vanhu vari upset. Tene sabhuku semunhu munyowani anofanira kuti ari gurungopikisa henyu a full court havatonge nyaya dzake totoka Kennedy asipera zvakaitika katatu muno mukotaatiita nenhatu zvanzi nenamizi endai wapiwa mukana vekuti wapindewo patrial handizvotaurwa munoita here trial yevakomana avo kuti vatongwe Kennedy vachakavatengesera kuti akavapa saka nhasi haana kuuya zvakare asaka zvinoita here kuti dangero ritoike izvozvi iye vanhu vavasipo chikumbiro chaito ndizvo auya haana kuuya aifanira nga aifanira zuva renhasi isusu Kennedy akazauya nhasi akazauya hake haana kuuya isusu todini manje pakoti ekutanga ndichaita kandiita rudu koti kutanga karamba kafo kusvika azozina mambo ndakukuchaja mari iyi yepenalty yemafambiro edu namambo kunoko chapa hawauyi ini ndouya woti wari kudiwa pano wakadai kwa hawauyi inini ndikuya pano asi wari kudiwa pano
ndopakazozi judgment yakuchiitwa default nekusaya kwako kusati kuitira izvo vanedzwa namambo ndichimusika takatota tinini sei uri kuita madiro ageorgina iwe Kennedy naomba pamberi pamambo achiti bhazi riri kutsvedza kutadza kuya kuna bhazi riri kutsvedza asi vanhu vese wabva kumusha ndoita kandikuramba ndoita zvinhu zvisina musoro munhu havasi kuuya vari kuita zvavo zvauda musoro kuno kwamambo ini ndiri kungofamba iwe aridokangozomakwamambo hawo imota kuti tiri kuwada ndiri kufamba ndiri kuuya ndii ndiri kunitambudzika muri wadedza hawawi wakayakangani pana wakomana wabvunze saka tangamirati sakati izvo pana propa sabhuku mumbuzonga izvo chikuko but ndira yabarit nhasi akafanira ngati panozvo hana kuuya uyu chaiva akatobva wachipinga uyo wagadzwa mundema nemukadzi wake uyu ngeuchipinga uyu uya mumamutasa unozanizvya ndakandanozana Ndonzi Matanda from where? from Chimanimani. Urugara mune mwangu nindi ushubika arisiri basa rako rokutonga nyaya kana kubvunza Madzibaba kugara chini as long as ari muzimbabwe ngake anokwanisa kupiwa anyway kana akwazve pamutemo anopiwa chiri important kuti apiwa zvipa mutemo here chete pane kuti munhu anoza iwe ufunya kuti ubve wewe ugara ipa kwamambobve wakambobve hauchatoti vamwe wafambe pe wakambofamba vamwana mufana vari kwamucheka pepa yakangofanana zvamuri kutaura ka zvinhu zvese zvakafanana because pane zvinhu zvidapa tu zvikuramba zvikuwapera kwese one muri kutaura imi nyaya yekuti uyu munhu aroramba ronzi ari kudhindira vanhu achingirisa ku iye asirisa ku haisi basa ramambo rekusungisa munhu ibasa renyu rekuenda mapurisa munhu adhindirwa moenda kundoprodusa evidence mapurisa kuti munhu uyu ari kudhindisa bhuku iye asirisa ku wosungwa nenyaya yake impersonification mhosva yake yodii wosungwa nemhosva yake saka ine mutaurire sabhuku ndosati adoti sabhuku anga richii panapa timuudze kuti kana munhu uyu kawo achikuramba achiri ari sabhuku iwewe uine tsamba letter of appointment kubva kuministry yelocal government iwe ndo wane problem unoisa kuona munhu arikucreate parallel structure muvillage mako iwe uramba wanyaka then you want me kuti ndibve kuno kuti ndiende kuzana kotora chidhindi kosungisa munhu ndiri sabhuku here inini kuti apoindwe iye wati ndanga ndini ndakasaina inini kuti ndiye asabhuku saka ndakusaina kuti ndiwo wasabhuku wadoti ndiweko kumirira futi kudzinga munhu ari kukushupa adoda kutora futi sabhuku ndakakupa inini ibasa rake sabhuku iye kuti uyu munhu uyu anoramba ari kudhindira vanhu mapepa nechi woproducer evidence munhu wosukwa nechi nemhosva yake chatopera ati and the fact yechipiri yandikuedza kutaura ndeyekuti nyaya ika imi mukada kuti anzi ndauya 5 years ndiri kuuya panapa it can go to 10 years because haisiti yapera munozomira kana yapera saka it's not a issue yekuti anzi ndikuti ndafamba ka10 saka inofanira kupera aiwa munokwanisa kufamba ka10 years ka yozozi yadii yapera zvinhu zvisina kukwana haiperi unosvika ku15 kusvika mauya nezvakadii sabhuku zvakafanana yebhazi kuti auye kuno because there is nothing to gain and nothing to lose by coming here. uyu anozanoni Kennedy yaKennedy yakatodii yakatopera because sabhuku achi apo takuti kana Kennedy asipo apo wacho ngaachiuya apa ka ati tichishandidzane tese toona shamwari chidzoka uku
unoite 1 2 3 4 5 angamurikona imi moti hauiba tatine 2500 2500 bambu munozoti panamwana nenyaya iri 25 years iri mukoti ndingozoya next week apo mandijegera ndikutaura kuti major street zvakataura isusu takungota sei takukomplya andi because major street ari kuti ndaona kuti chinhu chinonzi domestic remedy achisachaitwa saka chipedza nyaya yedomestic remedy andika kana mapedza nyaya yedomestic remedy handiti ndaane uyu record yekutaura kuti musi wakati sabhuku akaita meeting namupfunya nevakomana romunda make chakabuda ndeichi musi wakati wakabva kwamupfunya wakaenda kwaishemedzani chakabuda ndeichi after that zvaramba handitika wakazoenda kwamambo musi wakati mambo ndobva pajudgment yakati handiti kana yadaro manje meja zichakuchiright nezvakaitwa zvese izvi I think zvaright now kuti ndigrand chii eviction order the message of court chain office chi chain office one ndozvutaura nani ndozvutaura nani saka ndosati kuti nini handichakuzoserei kuna ishe why because according to you ishe is conflicted and kana ndikuti ishe ari conflicted ndekuti kubva mumataurira yamamucheta panapa mamutoratidza kuti ishe ane site saka hamukwanisi kudzoka ikoko kwamuri kufungira kuti kune chii kune site so isi straight kubva kuna sabhuku and makutodzoka futi kubi kuno then totapedza chi mazuva ere vakamini zvanoita kunzwisisa zvinezvi yes kunzwisisa kwangu kuti izvoni hapana apa ndichakwanisa kuti ndinogara nawo kumbotaurirana nezvemudzibogoti nechekare ndakatoita statement kuti wakandibata kuda kutondikwadza ndiri mumotokari awari panana sekuru awa baba wadaba vachindi nanhasi kuenda mushama kuri asi kuti nditi ndichaenda kutaurana kuti apa kuti makagara apa kumana hazviti asi mukatikwanisa kuti parimwe dheti zvesabhuku achidiwa zvake kuti mutasane muchinzwisisa sabhuku aripo pamwe ndingabatsirika chiri chikumbiro chiuyai masabhuku awe aripo then isusu toona kuti nyaya yenyu inobatsirika here kana idii then we give a decision like mukaona pekutanga pachapa kuti muzomhanye pamajesty because mamakabata judgment yecourt yenyu asi majesty kozongotaka ano vanhu vacho vari affected hawana kupiwa mukana wekuita sei wekuti wataurawo mukoti saka chiitai sei chidzokai futi kuna mambo kuti wapiwa mukana wekuti waite sei wataure then from there decision nodii then kana yadaro zvatopera saka imi michiitai kuti the nearest ini padhuze dhuze handiti sabhuku ouya sabhuku achiuya munomu tobva tatongoipedza muma haichabude futi isori riri kupedzisira chonabiri nyaya yedomestic remedy ndo yakatanga pekutanga 2020 pekutanga ndosaka mukoma nekuzoenda muhospitari katatu takaenda tichitoda kuti taurirana uyu muzukuru tikaenda tina vatsopotsa vakuru vakuma-90 naiye ndira yatikamuudza Kennedy ndopavari kuti akandidhunga kati mukasvika kuno kufuti ndinogona kuti pane chinoitwa kwamuri saka takatanga nedomestic remedy tisati tatombouya kwamedzane kana kuuya kuno saka asi zvazvo kutaura kwamaita hapana zvatingaite ndo ruling yaitwa nedare kwakudzokera hedu futi kwatakabva kare todzoka futi process yekuti tione kuti ingakwanise kudii chiuyai panapa next week Saturday saka chivimwakomana pasisi kuuya panapa handiti isisi toda mapepa mawitness chii zvese zvinoratidza kuti munda makaupiwa zviri pai zviri pamutemo then kana mapuruva izvozvo pane zvinhu zvakawanda zvinoitika isaidha munhu akakupai kana akakupai munda zvisiri pamutemo anokombanzetai for mabuildings enyu and everything mopiwa mari dzenyu mosiya munda wechii munhu kana muridzi wemunda azoti auraiti musasaende asi chiitai zvakati that's another level
So imimi chiripo ndechekuti you need to prove kuti makapiwa minda zviri pai. Ende munhu anofana alipo nditondera kwenzani Kennedy. Kennedy unofana ali panapa. Yes. Panoti Kennedy poti anonzani mfano tichaona. Then kokuti Maxwell. Amen. Aiwa bambo. Vanhu vese Wanouya bambo. Mazwa ere bambo? Wanouya bambo. Mwengo yo bambo ndikiro. Kuti pazambe apa wotazi auyi munhu ari kutorwa kuota fozi Kennedy. Ali mudhara izvo zvakatopfuura mudhara izvo ngatitasarudezadaida sei mudhara saka chidaidza Kennedy mudaidza tichaona mudaidza Maxwell.